tsutsura itinzwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfadzana kutsetsera dziri kuitika matima na wose nyika ino muri Zimbabwe ndakabata nyaya dzandinadzo muri Zimbabwe dzimwe ma-update yekureva kuti akamboita nyaya kumashure asi taita nyaya kumashure kudaro pane dzisina kuperesesa pane dziri kuitwa ongororo chikonzero vanenge vachitsvika kuti zvakamira sei chikonzero nyika ine vemutemo ine vakawanda madhokotera vanorapa ine vanoita zvemafaro ine dzine penyuro zvakawanda kana kuti department rimwe nerimwe rinenge richiri kuita zvaro saka takadzipakata pano tikachiri mukati mekutaura senhepfenyuro tichitaura zviri kuitika matima nawo senyika ino ndine nyaya dzinorwadza ndine nyaya dzinofadza nenyaya dzinoda kugadzirisa vanhu asi nyaya ndoda kutanga pazuva ranhasi muri Zimbabwe ndiri kukumbira pamuri ipapo ngatibatane tikoteerera nhepfenyuro tiri mukati mekuzivisana tigobatsira zvakare patichapinda pamafoni tigobatsira tichiti izvo vane nyaya dziri pano vabatsirike kuitira nhepfenyuro igoona simba pakutora dzimwe nyaya tichidzorera mamuri chikonzero dzinobva kwamuri dzigotadzirwa nemi asi dzikugadziswa nemi pane chinobuda tikabatsirana. aiwa tinotenda baba Isabel. Mukoma KB ndakambotaura nyaya yekwaRusape kunonzi kuvhengeri tikatosvika pakutaura nemutunga kaunti mutauriri wemapurisa tichivazivisani kuda kweimwe nzvimbo iri muvhengeri kunonzi kumaara tikataura nehouse number yepamba kuti vabereki nevagari vemunzvimbo vachema vati pane nzvimbo isingagarike pari kurohwa vanhu pari kutukwa vanhu uyezve vanhu vari kubirwa noise iri kuitika mukati menzvimbo iyi yakawanda chikonzero vari kuti vanoziva pamba apa pachiitwa zvemadrugs. Yes, ndataura nyaya iyi ndakatanga nenyaya yekuitaura pamhepo ndisati ndataura neutungamiri hwemapurisa yet zvafanira kuitika ipapo kutanga kutaura nemapurisa mapurisa vaita basa tozotaura nyaya ndichitaura neutungamiri vanoti vakazotumira vana vavo vakaenda mukati menzvimbo iyi nenyaya yekuti panzvimbo iyi panga pataurwa nyaya hapana chinhu chakanowanikwa asi ziwaniswa vanhu vachidhakwa asi hapana dragi rakanoita sei rakanowanikwa zvadaro mukoma KB inzwai vakati mapurisa vari kuita basa kugadzirisa zvinhu zvadaro nezuro usiku pamba ipo paya mukoma KB nhasi makuseni kune munhu amuka achida kuita juti achida kuita juti achibvaona kuti chiko chiri panapa ichi ndokuona kuti pane madrops eropa kumberi kwepamba kuenda kumashure ari kuona pane ropa nematsimba toratidza kuti pane ropa vazofamba nzvimbo inogona kuita 400 to 500 meters vachifamba vachiona kudhinda kweropa kuri kubva pamba ipapo kuenda straight kunopinda mune imwe imba iri munzvimbo ishi padano mapurisa nekuita kutsvakurudzo ndokutevera ndokunopinda mumba umu munofungidzirwa kunzi munogara murume 1 semasiriro vanoita ndokuwana muine bhaketi rine ropa nehembe dzine ropa pachiratidza sokuti pamba apa kana kuti bhaketi iyi harizi ropa bati kutsvuka kweropa ranga ichiratidza kuti mumba umu mamborati senge muri kukorobwa asi vanga vachisuka pai nebhaketi kusvingira mukati umu so mapurisa vatora bhaketi iri munhu wepamumba umu angasati awanikwa munhu anotengesa madrugs anogara achipomerwa uya zvakare panova ndopatangira ropa anga asipo asi landlady vepamba paya pane munhu anofungidzira kuti anoita zvemadrugs vatorwa nemapurisa vaya nekutaura mashoko ekuti inini pachangu handina basa kuti munhu ari kugara papangu anoita nezvei chandinoda imari handingadzinge munhu anobhadhara rent vatorwa vaenda nemapurisa so tamirira kuti tinzwe kuti mapurisa ropa iri nderei uyezve mumba manowanikwa muine bhaketi inodzema kuchikorobwa ropa munhu weimomo haana kuwanikwa hamo kuti vazive kuti ndiye here akaenda akaita zvakaita mumba imomo kana kuti ndiye akaitwa zvakaitwa hapana kuziva. Saka mapurisa vari kuita tsvakurudzo asi ndetaura nevagari vemunzvimbo mukoma KB vane mashoko avataura vachiti zvisinei nemapurisa kandochee amai vanogara pano vachidzoka panapa hatisi kuda rojeri pano tafuiswa pano pamba nzvimbo yaidarikike usiku inorohwa vanhu mukasiya hembe dzakanikwa dzinotorwa
usiku panochikisa kufamba nenyaya yekuti pambapa panoitwa zvinhu izvi. So vanga vachiti vane masekrets zvakare avari kuda kutaura pamusoro palandlord nevanotengesa panogara pamba apa zvichienderana nokuti chii chiri kuitika, ende sei landlord vachiti havadzingi munhu anotengesa zvinhu zvinotaka. Vakwanisa here kubata mapurisa ekunzvimbo iyi kuti vavaudze mashoko avari kutaura kwamuri? Vari kuti mapurisa vakamira kuti amai vachidzoka vachavaudza kuti ndozvatafunga. Nguva yavanoti hamunditonge pamba pangu ndakuenda kumapurisa tikutendesese kumapurisa. Nai baba Isabel, zvingada kumirira amai here kuti vadzoke kubva kumapurisa? Handizii zvingoma kebe. Vadii kungonyevera, vadii kungoudza mapurisa kuti ndo zviri kuitika pamba apa? Yes. Ndofunga uri zvinhu zvomukoma kebe. Yes. Chimuti vakabata kuti aiwa musarera chinhu, garai mataura. Ndiwo vari kunetsa kuti pamba apa pasi kupfurika. Hapasi kupfurika. Vanhu vari kurohwa. Vanhu vari kumbunyikidzwa. Ichokwadi. Vadii kuenda kunonyevera mapurisa kuti pane zviri kuitika zvamusiri kuziva mapurisa. Mapurisa voshanda nevanhu pakubataka vanhu vanenge vauya pamba apa. Ichokwadi mukoma KB. Ndofunga kuti izvo vari kuzvinzwa vane zvavachaita kuzivisa. Tinotenda kuti ropa iro ranga richidonha richipinda kamumba kusvikira mumba mawanikwa munechi? Mune bucket. Iropa rei si chaitika. Okay, fasiseiko mushe muri seiko kune sina FM kunoko kuri right, tiri kutaura nani ari kupi? Ndicha usiku masa padombo shawa pamuhacha apa. Tinotenda mukoma Charles. Ya icho chiparisabe chakaoma icho munhu akatouraiwa uyo. Munofunga kuti munhu akauraiwa? Munhu akaraiwa mukoma KB uyu. Mapurisa dai atoita basa rawo. Manje mutumbi wacho uri pai? Kune kwawakaiswa zvokuti wakatsakuza wanokwanisa kuwana kana wakaraswa musango she. Hey, okay, munhu anogona kunge akauraiwa akaraswa musango kana kuti mutumbi wakachengetwa. Plus vanhu ngavaripote zviri kuitika munzira izvi. Vapurisa vasangoconsider zveropa ngavataure kuti dziri kurohwa dziri kuitwa sei tikutadza kufamba munzira muno. Aiwa, tinotenda. Ndinayo zvakare muri yaZimbabwe rikanikwa kuti paka kuwadzana extension Harare. Right, chiri kuti kudii chokuwadzana? Kunzvimbo yekuwadzana mukoma KB kune nyaya zvakare iri kunetsa nenyaya yemadrugs. Kune nzvimbo inoshevedzwa zita rekuti Pedro. Inonzi? Pedro. Okay. Nzvimbo iyi iri pedyo neimwe chechi yeSayoja. Nzvimbo iyi munenge murwizi mutori netsanga. Izvezvi mukaenda ndomunenge makaungana vanhu vanenge varimo. Vana vadiki vamunenge vakavharirwa variko ikoko. Ukadarika neikoko hembe kana bhutsu uri wega dzinosara. Misha iri pedyo vanotora hembe dzakanikwa pawaya masikati machena. Vakaenda kunoripota kumapurisa. Munhu anotorwa kuseni manheru anenge adzoka anotokuudza achinakura imwe hembe pamba kuti ndini uya maswingisa uyawe ndadzoka kuzotora dzasara. Munhu anobatwa oenda kumapurisa wodzoka wozoba futi achiti ndini uyawe ndadzoka kuzotora zvakasasara zviya. So vari kuti nzvimbo izvi nenguva yayagara iri vanhu vari kubatwa vachienda vachidzoka. Toenda kunoripota kupi? Nokuti pano papapera vanhu kurohwa, kutorerwa hembe muchifamba, mafoni achitorwa. Vanhu vakokontora kana vafunga kutenga chinhu che50 cents vakauya kuzotora bhara pamba ndere 50 cents. Vakagona kutora iwo munhu utoriwe 50 cents. Chaari kuda ndechekunotenga chinhu, chaari kuda chete kunotenga zvisine zvishe mari. Vanorwisa vanhu, vanobata vanhu vachivatorera hembe, vachivatorera mafoni. Misha iri padhuze ichitorerwa, but mukarwizi pedyo nechechi yedzauro panotonzi paPedro mutsanga, but mukamira muri kunzwe mutonza kuti hiri muri kutaura vanhu vari imomo. Ratove base. Vanhu vari kuwanikwa vachienda paPedro apa vanhu vakaita sei? Ndo vanoita zvekudhaka kusanganisira vanotengesa nevanenge vachitenga. Ukangoona kutopinda imomo wechikwata. Mizera yacho yatiri kubvunza baba Isabel. Kana mizera yechikuru imwe iripo, mizera ikawana ndeve chidiki, but vakuru zvakare vari kuwanikwa vachipinda imomo nokuti vakuru vanoita zvinhu izvi vamwe vacho variko.
patakataura nakomishina Paul Tembanyati, mutauro wemapurisa vakasiya nhamba vakakwanisa kubata here National Complaints Desk kuPGHQ vakaisa nyaya iyi. Zvinhu zvavagona kutaura ndezvekuti tinoenda kunoripota chokwadi vanhu vedu vame vachibatwa, but mangwana kuseni kana kuti manheru iwawo vanodzoka. Pavanodzoka yava herere wacho uye akaripota mukoma KB kuti munhu aende uko akutotiza munzvimbo. Yes. Vakwanisa here kubata National Complaints Desk vataura kuti ndiwo dambudziko ratinaro kuno. Pari zvinhu havana kutaura nyaya iyoyo, vatongochema kuti ndozvo tanga tichiita, tanga tichikwanisa kunoripota vanhu vobatwa but vachidzoka nenzvimbo iyi yaifanira kuti iparadzwe, asi vanhu vanobatwa vachienda but nzvimbo iyi wai isingaparadzwe nekuti inzvimbo inochengeterwa zvinhu zviri kukuwadza vanhu ende mutemo wenyika kugara vataura nyaya dzemadrugs, asi kana vanhu vachitozivikana kuti vataura zvemadrugs wai pasingapazwe, wai pasingaputswe vanhu vachienda vachidzoka. Right, vagari vekupi ikuwadza extension. Chimbotorai nhamba idzi mufone 0242 ilandline 0242 703631 0242 703631 0242 703631 ilandline yeNational Complaints Desk PGHQ. Kuzoti kana muchida kakuisa iri WhatsApp right message ingotorai nhamba dzinoti 0712 800 197 0712 800 197 0712 800 197. Ipapo munoisaka iri WhatsApp message iNational Complaints WhatsApp number National Complaints Desk PGHQ inosvika ikoko muchaudza kuti isusu taita dambudziko rakati hongu mapurisa vari kuuya vachitibatsira vachisunga vanhu ava, asi mushure mezuva kana mazuva maviri vanhu vachanenge vakudzoka zvekare vakuzoita sei, vakuzotityidzira uye kutozotibira zvinhu zvedu zvepamba, saka toita sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndanga ndiri mukati mutaura nyaya yekwarusape muri yeZimbabwe, nyaya yeropa ndanga ndichitaura aiwa tagamuchira mashoko chimuti chinenge chakabatwa ipapa. Yes. Muridzi waropa awanikwa. Munhu anga ane ropa ranga richiwanikwa richidoda kana kuti richidonha. Yes. Kusvikira mumba awanikwa. Muridzi weropa awanikwa. Saka zvandave nazviko zvino ndezvekuti muridzi weropa awanikwa. Toda kuti tizonzwa kuti chii chaitika paropa rake. Mumba mawanikwa muine bhaketi reropa. Ndimo mumba memuridzi akakuvara ane ropa iri. Akabva achifamba akuvara, akapfeka trouser kana track bottom yake, ndokubva akuvara sekubva nzvimbo yatinoshandisa kugara nayo. Zvakamukuwadza asataudza vanhu. Ropa ranga richiyerera achibva panzvimbo iyi inova nzvimbo yatanga richitaura. Raiyerera rotendera nomupimbira roenda kuenda pasi pegumbo. Paanotsika ndokuti kwanga kuchita ropa kunosvika anosvika mumba make. Anosvika mumba make ropa rodzera rakawandisa, trouser rake ranga ratota, ndokuchitanga kuwasha ropa riya mubhaketi mumba muya. Achibva atobuda akaenda kurufu atogesa zvakanaka. Izvezvi achidzoka kurufu kwaari kubva ndopa ari kusvika mapurisa ari kuita basa, vanhu vakaungana ari kuti ropa nderangu ndinondakuvara sezvizvi. Akakuvara nei? Ipapo macho ndopa tichanzwa muri yeZimbabwe sezvo tati hatingasanganisi nyaya tichiri kufamba nezvimwe. Pandichapedza ndichakuudzai kuti chakamukuwadza chii, zvine zvokuita nei nemhaka yei asina kuripota kumapurisa, uyezve chakambomukuwadza chii kuti angoramba akanyarara. Anogara ega ari murume ende anoitawo zvemadrugs. Okay, regai mapurisa vaite basa ravo. Handiri yasimutambada tirove pakadzika handiri yaiweiwe tirove kumbiro handiri yamaikaniwe iwewe handiri yaiweiwe amai vaku handiri yamaikaniwe tirove pakadzika. Ati, reporting to the angel. Reporting to the angel. Jonah. Peter. Simon Peter. Yes. Nicodemus. Leviticus. Mother Mary. Tapio. Almighty the Bible for the Peter the Pro. Father, to the Pekachana Tolaiba. Jumanda Wakachueba Kabinikiad. See, Peter the Almighty. Tell your show would be before. Walk out, see, Peter. Almighty.
dangerous accuracy iri rikiti atine player nangoti ndirambe ndiri momo kwarusape kuna mukadzi arutaura mashoko ekuti mukoma KB Zimbabwe ndibatsirei kana tichisa nyaya yekunhefenyuro ndiri kuti mbudzi kubarira pavanhu kunzi ndidzimbiro imbwa chikonzero inoziva kuti inenge iri muzvere ichibva mukupona inenge yashandisa ropa rakawanda inogona kunge isina simba zvikara zvikauya zvinodya mwana wayo yakatarisa chikonzero haina simba saka kugona kubanjira pavanhu yosvika ipapo haichanyari yobva yaita mwana wayo inoziva kuti vachaibatsira vanhu chikonzero iyo ndoziva chipfuwo chiri pasi pevanhu danioroshiwiri benefo vakachiwemba kemerekacha tiri kutukana here saka ndiite sei inzwa mukoma KB muzukuru wasekuru amai varorwa nemurume kutaura kuno kwatiri kuti vane vana vanokwana kuita vatatu vari pamurume makore andiri kutaura ndeyekuti rega ndingoti kubva 3 years zvichienda mberi ndo makore avagara nemurume asi ukaona dziri 3 years ndokunge vaita gore mwana kureva kuti patori nemakore akawanda apa vari vese pazobuda shoko mai vavo ndozitaurere pazobuda mashoko ekuti muningine wa amai vake vanhu vantu vanotevedzana naamai vake nyaya iri kuitika ikuti kana kakaisa mai vake havasi kudavira chii nguva dzese ari kuzvitsvaka amai ndingavakanganisirei amai ndingavatadzirei vakanditi zvakati ndinoita vakandituma ndinoita zvinoita vamwe vana ndinoita sei pandiri inini pane dambudziko pachibva pasonzi nemwe munhu rega ndikunyeurire ndingokuruma nzeve mbijana nokuti uchasvika mukufa kwatenda botsora usingazivi rega ndikudze dhendinoshayakamira sei zvikanditaurai zvikanzi mukoma bosho ndazosvikirwa nemashoko ekuti murume uyo akandiroora amai vangu inini vakamboita cheupombwe nemurume akaroora inini muningina wamai akamboita bonde kureva kuti murume wake akamboita bonde naamai amai vake unova muningina wamai vake so amai vake kubva ipapo amai vakambenge vari kubasa but pavadzoke kwezvinozve vakaona mwana uyu akavakwaisa haadaire saka ndosvi ndo nyaya yacho mukadzi anotandira kugara neshoko rakandiremera chikonzero vanhu amai ko nyaya ikasabuda tichasvika rege tisingaonani uyezve patinosangana muzvikafu ndofire inini ndakaenda ndisingazivi ende ndakatokombiswawo handiraboziva kuti amai vangu vakambopinda murudo nemunhu uyu nanhasi handizivi ndatouzwa ndokubva abvunza murume ngai baba isapewo zvandiri kunzwa ichokwadi here ndiri kunzwa kuda kubhabhauka tudzura ipapa inzwa papa svikanzi baba isabel ndiri kunzwa shoko rekuti rakati amai vandikwasini nyaya yakati but ndiri kunzwa kuti imimi naamai kubva kumashure sataroorana chii chakaitika zvikanzi aiwe akudze izvozvo ndiani ndo zvandisingadi izvozvo madhobha ababa varowa pasi 2-3 days 4-5 days mukadzi akuramba achibvunza zvikanzi shamarega ndikudzi handiri kureva nema ndoda kutaura chokwadi ndobvamisa unzeve zvikanzi ini namai vakandambodana nawo asi zvandakaita inini ndezvekuti zvakafanana zviya zvekuti ukasvika kuona vanhu vakamira patouchline unokwanisa kubvisa mari yako wotamba nemunhu mobva maita ndo zvakaita namai vako ini anambodana nawo kubva ipapo hatisataona ndobvanyara Zimbabwe saka aunza nyaya ndiani mukadzi so mukadzi ari kuti right inini ndoindirere mberi kugara nemurume uyu kana kuti ndosarudza kuenda kuna amai vangu nditi amai zvakaitika ndaisazviziva hongu makanditsamwira ndakazokombiswa mushure mekuita zvamakaita imimi ende imimi hamuna kundiudza ndoita zvepi kuenda kuna amai vangu kunovakumbira regera ndichitaura nawo kunyange ndirini ndakazoenda kunogara pamurume wakambodana naye murume hacharambi ari kutaura asi ari kuti takangotamba zvekuenda munhu wandiri murudo naye ndiwe vane mhuri yakura sei vana 3 naamai havana vana vakangotamba shone yemurodhi inongoti vakakecha saka amai vakachengeta chigumbu chokuti mukwasha akambotamba neni achibva aenda kunorora mwana wangu zvane nguva yakareba sei zvichiitika zvokuti amai nemwana havasi kutaudzana koma KB izvezvika ndati ane vana 3 inzwe makore kuwanda kwawo
amai ava vakambobuda munzvimbo ishi vakaenda kwavanisevenza ndokubva vadzoka kudzoka kwavaiteko zvinozvachiuya pamba vatove kuma 3 years vadzoka pamba chigumbu chechingoripo kubva zvavakauya havakwanisani zvazoburitswa nemunhu nhasi kuti zvirikutaura kubudisa kwaita munhu kureva kuti munhu uyu anombotamba naamai nguva dzavanenge vari vese mai avarikugara achizvitaura zvakaitwa nemwana mukwasha akabvisa mari akatoroora vana mama vanga varipo kusanganisira mai ivava vaivepo ko vakadii kuzviramba musi wacho ipapo kamukoma KB. Alright, rega tinzwa vateerere kuti vadoti kudini asi tisatatora kanhare timbopinda totevedzana vanototevedzana mai vake ndo vakuru munin'ina wamai vake mai vapenyu varipo akambovataurira here nyaya iyi izvo zvavazivisa akati handizivi ndida kukwanisa kunoudza vabereki hanzvadzi dzangu saka ari kukumbira kubva kuvateereri kuti uita sei ndofana kuita ndezvipi. Alright, rega tinzwa kuti vateerere vanoti kudini mai avo kutanza mwana wahamudairi nekuti wakadanana naye ka asi ndowega manini wainawo kani aiwa vana mai variko vakawanda vana mai vake vakatoti wandei but hamanje wana manini ndo havangamutadzise vangatoita stresi nawe ari kuita tsika ndaamai itsika dzene but wana mai wahasiri vangamutadzise kurarama kana yakomana nokuti vana basa pane nyaya kaikuti vana mai vanozogariswa pasi vachinzi uyai munzwe nyaya yemwana saka ari kutora kuti amai not maini iye ngachienda kunana asekuru ndipo kana achiwada amai wachiona ndizika wachigara pasi wachiudza asekuru kuti ndozvikita sisisu yenyawa achitaura yenawo kuti nyaya zvakaitika handikasiya nekuda kwokuti anzi iwe wakadanana nemurume wacho yakatambika jere rinopera exactly bozvo yeish saka takuzwa uripo ndiri pamajinga masori hanzi ndovega amai vanawo here aiwa vana mai vakawanda but amai ndaamai hazvina basa ndo last born i3rd born vari pakati asi amai ndiani ndaamai anotongwa nevamwe vachinzwa kwatuka amai ndizvozvo saka iye tsika dzake iri kuti ndaamai right asi zvataura nomukomana takunzwa zvikanzi ngaita sei ngainde kuhanzvadzi dzavana sekuru ichizvo ndochokwadi unotaura nyaya yako kuti ndizvo kuti amai ava vane yavakambotamba ini ndaisaziva dai pandaipinda umba munhu ndakaverenga kunzi mauri kupinda umu makatamba nandengi dai ndikangona zita ramai riripo handipindizve ndizvozvo. Alright sekuru ngarege kunovaudza chikonzero chiri kupaka kuti vaviri ava vasataudzane. Anongosvika ovaudza kakuti mama pandiri kuvamhoresa havasi kundidaira nokuti akataura zvakaitika imhosva zvekare vanogona kakuramba ozodini. Ndinonzi Francis Nyoka ndiri kudomboshava. Yes, saka nyaya yacho yaibudike straight kungosvika kuti vana sekuru ndikamhoresa mama havasi kundidaira handisizoti ndakavakanganisirei. Madii kuvashedza monzwa chikonzero chacho kana pane pandakakanganisa ndibhadhari ndamai vavo ndibhadhari nokuti akataura kuti ndakanzwa zvakati takasakana muground fafaidzai chimwe icho kwadi muri yezimbabwe ndirimo ndiri mukati paka guruve chekuguruve chiri kuti tani ndine nyaya yepaguruve mukoma KB. Pane muroora akaroorwa ndokubva aita mwana wake 1 achigara pamba murume wake anosenza kubasa kune rimwe dhorobha risirere kuHarare. Muroora uyu akashanyirwa nehama yake pamba ndokubva atoudza vamwene nekuti pamba pana amwene. Mukadzi akasiyiwa pamba pevabereki bemurume ende anotobikira achitori muroora achibikira vamwene nanatezvara. Kicheni vanoshandisa imwe chete inova ndiyo kicheni inobikira vamwene ava. Right. So muroora ndiye akushanda aripo kuchibva kwauya muyeni ndobva anoipa introduction ihama yangu yakati asvika pamba apa ndokubva munhu uyu arara achiti mangwana ndo pandiri kufuma ndichienderera mberi nerwendo rwangu. Muyeni uyu arara anoita zvekubatsira vamwene vakamuka usiku vachida kuenda kumbunozama munhu uyu nekuti arara pamba pavo. So pavakanosvika padhoo rakarara munhu uyu amene zvakaitika ipapo vamwene ndikutadza kubva padhoo ndobva varamba vari padhoo
kutosvika kumapast 4 shave ranga riri pavarakanga rabva kusvikira vazoita zvekushedza umwe mwana wavo akauya kuzovatora ipapo achibva vapinza mumba. But zvanga zvakuitika ndezvekuti anga ari mumba nemuroora vangatofonera kuti pano pamba pane zviri kuitika padhoo rangu inini izvezvi patori nemunhu. Muroora akakwanisa kutoona zviri kuitika zvese asi akanzi nyarara. Asi mwana uyu akashedzwa namai vake, amai vakunga zviri nani, asi kuti vabve ipapo vakakundikana ndiye akasitora amai achibva vapinza bedroom avo ndobva varara. Mangwana makuseni vamwene vachibva kumuroora, mwana wangu kunyange ari pabasa, kunyange achikuda sei 10 cents iyi igupuro iri ndakuramba muroora ibva pano. zvandiri kutaura ndozvichataurwa nemurume nemwana wangu. Kana ndakuramba lodhai zvinhu. Mukadzi akati ndolodha sei zvinhu murume asipo pano. Zvikanzi ndati lodhai zvinhu kana pane zvasara ndichataura nemwana wangu auya. Nokuti zvandiri kutaura inini ndizvo. Muroora akasvika kudaudzama kuenda kwaSabhu kune dzimwe hama, zvikanzi munomu yadha ubudi lodha zvinhu. Hauna chinhu chako chikusara panapa. Mwana wangu kana riri blanketi kana hembe kuri kuti waenda nadzo ndichamutengera. Iwe urwa pasi haugarike naye pano, wangondiuraya. Ndiwe unoudza vanhu vavo kuti vauye pano, ivo vasina kunaka. Vakutotora kuti munhu akauya kuzorora pamba apa ndiye asina kunaka, but ivo ndivo vakanga vaenda kuda kunozema munhu uyu akarara usiku. Zvikanzi nomubatsiri no hazvina kushata lodha zvinhu hama yangu valodha zvena. Zvanzi pane pandiri kuzama kuti ndivabate, but ndiri kuvakunda chikonzera vakwanisa kusvika padhuze neni. Valodha zvinhu vaenda kugedhi 10 meters kubva pagedhi, asi vabuda mugedhi. Zvikanzi nemubatsiri hauna here kana chimwe chinhu chaungaona nacho chaamwene vako chekuti unovashevedza kuti ndanga ndabuda nacho uya muzotora. Zvikanzi vamwene vangu vane mari yavakandipa $11 ndobva abudisa $20. Zvikanzi mama mungazosara muchiti muroora akaenda nemari, vashevedze kuti ndine $11 yavo yananga ndinayo, but ngava ine mari yakachenjika chikonzero ndine $20. Vamwene vakati mari, ndobva vaenda vachibva vatobuda 10 meters dzese kubva panotangira gate, vachibva vaenda vachibva vapiwa mari. Vapiwa mari zvikanzi achange haina basa, ingawani mai maindichengeta, torai change. Kuchibva kwanzi nemubatsiri mataura kuti muroora uyu abude panapa asadzokere ipapo, but nemiwo kubuda kwamaita gate apa amufanira kudzokera mugate. Pari kuitika nyaka dzese idzi murume akafonerwa akaziviswa here kuti ndo mamiriro akaita nyaya kuguruwe. Muroora akatotorerwa foni nana baba munini. Hapana zviri kuitika, vaisatira kuti mwana wavo azive. Vana baba munini vakatorera foni ya maiguru vatorerwa foni. Zvese zvaitwa naamai chetezvo. Ndosaka aiti mirirai murume wangu achiti kana mwana wangu inini anoteera zvandiri kuda. Kuchibva kwanzi mama mabudisa muroora wenyu, but imimi pachenyu ndokubva aenda pavanga vatsika paipa ndobva atora dutu ivhu ndobva aita senge ari kurudza kudaro. Aitaura achiti imimi madzinga muroora. Zvikanzi muroora uya pano padhuze panapa ndiri kuda kuti kuri kuenda mhepo ishi, guruva yemhepo iri ngariuye pauri. Ndobva vaita kwete zvekuvanzaka zvokudai. So ndikukumbira kuti zvandiri kutaura panapa kuri kuenda mhepo ishi, kureva tiri kubuda mumusha ari kuenda samwe nemuroora ndoko ari kuenda ikoko. Amai ngavaendewo ikoko mumusha, hamuna ari kudzokera pakati pemuroora naamai. Nemiwo mabuda imomo amudzokeri imomo. Vapopota vomota aisumuka mukoma KB vakasara vakuda kunodzokera mukati, vakuti kuvanhu bye ndiri kuona mombe iri kundiruma, mbudzi dziri kunditunga, ndikada kupinda muyati kugara kunze. Zvandiri kutaura mukoma KB riri kunze nozuro ranga riri zuva rechi11. Amai vasikwanisa kupinda muyati mavo, vari kuti vakada kupinda kwanze mombe yanditunga, ndarumwa nemombe mukatarisa havasi kukwara, mbudzi dziri kunditunga hamusi kupindika. Kubva pavakazopinde vakotinozva vakugara kumba kwemunin'ina wavo ndiko vari kurara ikoko. Asi kana uri kumba kwemunin'ina wavo hakuna dambudziko. Ndobva vashevedza hanzvadzi yaamai avo. Ndimunin'ina wengu wavakaendaka ashevedza hanzvadzi yavo. Zvikanzi uya kunoko pane zvakaitika, asi maonero andakuita inini zvinogona kunge sisi vane kurwarawo kwavari kuita kusine nenyaya iyi. Ngatimbofambai navo. Zvikanzi nahanzvadzi inini ndinofamba here sendaziva dambudziko riri pana sisi vedu. Muri kuti sisi vari kuita sezvikanzi sisi havasi kukwanisa kupinda muyati, vakangopinda muyati ndio zvavanoita. Zvikanzi handeika tinopinda muyati nanguva kungoda kupinda mukoma kabati ndiri kutungwa nemombe, mbudzi dziri kundiruma, one huku zvairi kundiita. Vabuda kunze, oenda kunze muyati havachapindika. Asi ndobva zoudzwa panapa pane mashoko muroora wamaiziva ari panapa akaenda, asi kuenda kwaakaita ane munhu waakauya naye. Amai vakamurora akaonekwa vari pagedhi vari padhoo.
muamai vakamuka vachiti muroora ane zvaaita nemunhu wakauya panapa saka ndakuchimuramba inini saka muzukuru wenyu asiri akaramba mukadzi ndisisi venyu asi kubuda kwaakaita munhu wacho wanga anaye ndiye akataurawo achiti imi madzinga muroora wenyu pane kuti abude nemiwo zvakare amudzokere muyadhi menyu so kubva ipapo amai vasuzukira mati vakangopinda yenda kurumwa nenyoka mbudzi iri kunditunga ameti mombe dzinoruma vanhu ndo zvavakuita asi vakabva muyadhi mavo vakaenda kunogara pane pamwe pamba vakugara zvakanaka so nyaya iripo ndeyekuti iko zvinozvi vari kufamba vachitenderera vari kuti vane nzvimbo dziri kuwanda nhato dzavafamba asi mashoko ari kuti shedzai muroora mugare naye pasi muroora ndiye anoziva kuti vamwene ava vangaite sei kuti vadzokere paunhu hwavo muroora akafonerwa mukoma KB achibva ati iye ndakaenda kubasa asi ndapiwa off asi vari kuziva zvavo kuti muroora ari kupi ariko kumba kwavo ende kubasa kwaari kuenda hapana handizivi kuti muroora ari kurambirei kudzoka so akaramba kudzoka muroora amai vari kuramba vachirwara pamba apa vanogara nani amai ava vaigara nevazukuru vana vevana vanokwana kuita ivo 3 ivo pachavo vana mwana vanogara navo vakambogara nemunin'ina mwana wehanzvadzi asi akaenda hake chikonzero akanzi akudzokera kuchikoro saka vana vevana vanonge vazukuru vanokwana kuita vangani kuita 3 ndo vanogara pambapa so izvozvi ndo varipo vakada kuona mbuya vanoenda kumba kwana kumunin'ina wambuya ndikwanoona mbuya vasikwanisa kupinda muyadhi vakangoda kupinda chete mbudzi mombe vakangobuda muyadhi chete bo asi vakasiya vaudzwa mashoko kuti madzinga muroora pano muchiti imimi ndima muramba haana kurambwa nemurume wake ndima ramba imi asi imiwo zvatakushevedzai kuti muzotora mari yenyu mukabuda taida kuti mubude muyadhi isu tichienda nemi muchazisa kukuenda muyadhi amudzokere zvechokwadi nezuva ranga ri11 day nasuno izuva rechi12 kuita kuti vakutopinda mu2 weeks pasi kukwanisa kupinda payadhi pavo mwana akauti muridzi wemudzimai akuzviziva iri kuti mudzimai akadzingwa namai akutozviziva akatoudzwa but haana zvaari kutaura angaite sei ya pakaipa 0713938538 0713938538 munoti kudiniko neicho cheku71 iguruve kai regai kakumbira kanhamba dzemubatsiri wekuguruve uyo okay muri yezimbabwe nhamba dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 kana 0781 150 770 0781 150 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho tataenda regai katinzwe mumwe ari parunhare tisati katapinda Heti Patrick. Zimbabwe zviri seiko padoposhawa Padoposhawa pakanaka iwe bozhokora icho Peter Zulu aiwa ndingomhanya neche kuti muroora ngaachitotsvaga basa kana angasati arowana achitoenda kubasa chaiko avasiye vakadaro aiwa basa ari kutsvaga but kuno kwari kudiwa kunoku aiwa uko achadiwa akadzingwa akachadiwa ikoko akadzingwa naye ngaatsvake basa aende kubasa iwe vamwene vari kuda muroora wavo vamwene havamude vakamudzinga zvavachitama nemombedzo dzavakasirwa ikoko vakati sori wani naye muroora havana kuti sori dai vakati sori muroora angadai aripo pamusha ipapo vakatomurapa havachamuda ngavagare ikoko vakamudzinga vachiratidza rokangwana kavachipombedza uroyi hwavo saka oramba murume wake here nokuda kwaamai vemurume asi amai ndo vakaratidza ndo murume akaita kunge murume wemuroora kasaka uyo kana akangogara vari zikaaai vake ngaagare ikoko Peter Zulu katoma kudaro ndo nyaya itoripo iyoyo kanyembabonzo ndo matongero atinoitere nhai Peter ivo vakatonga vachiti vari kutongaoka ndo matongero ainoitwawo kanyemba basa bozhongora nakanyemba bhonzo rikiti